Kulliant TV. Atibatike zvechokwadi. Pamusoroi, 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 vakuru vedare. Ndadzoka zvekare, mhuri yeZimbabwe. Nyaya yaMunhu Mutapa iri kuenderera kumberi. Ii, ndazongorohwa zisurprise ka, zvikanzi, "Kulliant, nyaya dzaMunhu Mutapa dziri kunetsana vanhu idzi kaidzi. Mira tinyatsokupa side chairo chairo, unyatsonzwisisa kuti zvinoita sei, zvichange zvichifamba sei, nekuti vamwe vanga vari kuti a ava vanozvitambaira ningirikini varipo vacho havasi kunyatsotsanangudza zviripo. Vamwe vari kuti Muyera Busy haasi kunyatsobudisa proof iri yemazuva ekupedzisira anaya, kuti zvazosvika ipapo sei. Ari kunyatsobudisa ke history yekumashure. Vanhu vakawanda vari kungokomenta zvakasiyana siyana, but inini, mhuri yeZimbabwe, panapa ndagara ndingori munhu anopakura zviri fair, zvisina kutora divi kana kuti kutora side. Ndinotokurudzira vamwe, kana muchinge mune mukana izvi, so tell a friend to tell a friend. Kulliant is online. Gara wandibata, titogara taidiscussa nyaya yacho, tiifambire, tionesane kuti zvakamira sei panyaya idzodzidzi. But zvamanje manje, mhuri yeZimbabwe, regedzai tikunzwisei kuti yasvika papi nyaya yacho yaMunhu Mutapa nekunetsa kwairi kuita. Apa pakataurwa nyaya iyi, vanhu vanga vasiri kunetsana. I just wanna let you know ipapo. Handidi zvekuti vanhu muzofeela kunge zvoita kunge Kulliant inonetsanisa vanhu kana kuita sei. Panga pane zvinhu zvekuti zvanga zviri kungoonesanwa kuti no, apa apa zvamuri kuita apa hazvibude, apa apa zvamuri kutaura apa apa, ko zvakadai mazvionawo here? Ngatipinde munyaya yacho, tinzwe kuti zviri kunzi kudii nevakuru vari panapa. Don't hesitate to get in touch with me if you have something or a business rauri kufeela kuti riri kufanira kunge richiadvertiswa paCullian TV, icho chinova chivhitivhiti chavanhu. Kulliant, wakadiko Kulliant? Nechivhitivhiti chako icho chevanhu. Ndati ndingokujekesera nyaya yemwene Mutapa. Chii chinonzi Mwene Mutapa? Inobva kupi? Ndeyani? Yakakosha kuita sei? Mwene Mutapa zvinoreva kuti munhu akatapa, akatapa nhaka isiri yake. Hongu, varozvi, varozvi vanhu vane mbiri yokurozva. Kurozva kutorera munhu chinhu chake iwe chisiri chako. Saka ngatidzokere kumashure, tichipinda muvanhu vantu migration. Vanhu vantu migration inobva uko kumusoro uko, ichitungamirwa naDziva Guru. Dziva Guru ndo anga achitungamira vanhu vantu achidzika. Saka paanga achidzika, achifamba vachitungamirwa neshiri, ndo yanga iri mhepo yanga ichitungamirira vanhu, ichiti kana ikamhara, ikambogara pasi, vanhu vomboisa musasa vachizorora. Kana ikati mapapiro ayo mudenga wawawawawa, vanhu votanga kufamba vachiitevera. Saka mufamba kwava kuchiita Dziva Guru neshiri, vachitungamirwa neshiri, vanga vachiisa hoko. Hoko zviratidzo panyika zvinotaura kuti apa ndepedu, tapatora. Saka chiratidzo chinonyanya chinomukurumbira wakanyanya chinotangira paGreat Zimbabwe. Vanosvika Great Zimbabwe pamwe kusina munhu, vobva vaisa hoko, vavaka dzimbahwe. Vavaka dzimbahwe, ndokubva vaumba shiri iyaya yanga ichivatungamirira, iyaya inonzi Zimbabwe bird. Ndo pabva Zimbabwe bird, shiri iyaya. Ndobva vavaka zvimwe zvinhu zvinana ngwena ngwena zviripo, zvimasimple zvepaGreat Zimbabwe vairadziva. Vabva ipapo, vanobva vaenda kumabwe aDziva Guru, Matonjeni, Njelele. Ndo Zimbabwe ndo shrine yakanyanya kusimba muSouthern Africa mose, paitaura izwi raMusika vanhu, yakaiswa naDziva Guru, nokuti ndiye akasvika akaisa hoko yake ipapo, ndobva atonga ipapo. Zvakajeka izvo. Saka pakasvika Dziva Guru kuna naMozambique uku, vamwe vana vake havana kuuya kuZimbabwe kunoku, vakadzika kuzasi, vanonzi maZulu. Mukatarisa murudzi rwechiZulu, Kulliant, great job, uri kuSouth Africa kumaZulu, ukavatarisa rudzi rwavo, language yavo, mutauro wavo, Zulu yakafanana nechiKaranga. Inongozoti pana pari kuiswa r nechiKaranga, Zulu inobva yaisa l, plus inobatanidza l na r, zvinoshanda muZulu. Netumwe tundudzi twese turi ukoko, vana vadziva guru vakabrancha uku. Kunoku kuZimbabwe kunoku kwakabrancha vana vanga vachitungamirwa naChakoreka, na Muera Shumba. Tochienda pamitupo pa, pa ukanzwa mutupo achinzi Muera Shumba, ushumba hwakabva nekugona neunyanzvi neukugona kurwa, wakabva wapiwa mutupo wainzi Shumba. Mitupo idzi, mhuka idzi dzine zvedzinoreva. Ukaona munhu achinzi anoyera mbeva, anotori nesymbolism yestrength yembeva. Ukaona munhu achinzi anoyera tembo, ane zvine symbolism yestrength yembizi, pakubwinya, pakunaka. Asi pasimba, simba riri pashumba, ndo yakapiwa mwana wadziva guru mukuru nevanji Chakoreka Nehoreka, akabrancha akauya kuno kuZimbabwe nevana vake. Ndo anga ari mutungamiri, ndiye anga ari nevanji, handi? Saka tikaenda kuvaira mwoyo, vaira mwoyo vanoyera ng'ombe. Ngatipanzwisei ipapo, handi? Kana uchiyera mwoyo une vana vako nomukadzi wako mumba, nzwisai kuti munoyera ng'ombe. Mukatoenda kudetembo revaira mwoyo, oh, ndove tinodzura mumba, nyanga tinogadzira zvibako, dehwe tinoisa pokugara, zvese vaira mombe. Saka kuira mombe kwavo ukoko kunoreva kuti vanhu ava pakatopiwa mitupo, pakapiwa mitupo yokutanga, vaira mwoyo vanga vasitoripo ka, nokuti mitupo yekutanga yanga iri mhuka dzomusango, vana mhara, vana vana nhuka, vana mhofu, vana shumba, vana mbeva, vana nungu, vana bonga, vana simboti, ingwe, vana mukanya, tsoko. Muri kuona kuti mhuka dzese idzi ndedzemusango. Asi uyuyu vaira mwoyo vanozviti vanoira ng'ombe, nokuti patiita kaku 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 kakushiringinyika kaitika kuti ko vagopiwa mhuka yepamba seiko, nokuti pane zvavaita, pane mutupo wavanga vachiyera kare kare, ndokubva vange vadzingwa kumutupo iyoyo, ndobva vazongoti ng'ombe yamazuva ano iyi. Tiri kupabata ipapo. Saka zvoreva kuti kuera mwoyo kana kuti kunzi varozvi kana kuti kunzi munhu mutapa hachisi chinhu chinodadisa. Zvinoti vanhu vatapa nhaka isiri yavo, kuti tanyatsozwa kuti vabva kupi, hapana nhoroondo yacho, vanenge vakaiviga, vakaidhilita. Asi tinoziva kuti vamwe vedu vanga vachingori pamwe vanga vari nekamwe kamutupo kamwe karipo kari existing kana kakasisiri, vakafumuka, vakaita chimwe chinhu chinofumura, ndobva vachinja mutupo. Unoziva kuti kare waiti ukaita ngozi waibva wachinja mutupo. Saka pane kakuporomora kavakaita mumhuri, ndobva vasandura mutupo, ndobva kuti vakunzi ng'ombe. Saka havasi vanhu vanogona kunge vachinzi ndo vakuru veZimbabwe kana kuti ndo vatongi, nokuti vanotoita ng'ombe zvayo inopuwa cow, no issue at all. Vakuru vakuru ndo vaira shumba, zvinotori mugene. Ukatarisa even kana maactivists anenge ari palandscape pa muZimbabwe, vazhinji vacho vanoera shumba, nokuti havatyi by nature, because the spirit of a lion is in their bones, it's in their gene. Muera shumba akatosimuka akati akada kutorwisana naMunangagwa, anogona kutorova Munangagwa. Zvine anointment from matateguru kuti ubvise Munangagwa shumba, panofanira kutouya neimwe shumba ichidzvova zvakasimba, kuti kwete tumwe tunana tikitiki. A, hazvidaro.